zvinongoda kutendwa muri Zimbabwe. Zvinoda kungokurudzirwa. Aiwa, tinotenda muri Zimbabwe nekuti aiwa flag yedu yashina from another countries. So my name is Idek. As usual, don't forget to subscribe, like, comment and share my YouTube channel. Nhasi ndine nyaya yevana vepa Tynwald school avo vanga vari kuSwitzerland vachitimirira. Aiwa, vachitimirira. Vana vakaita number 1 vachiterwa neIndonesia neGreece. Aiwa, tinofara nazvo nekuti vakawanawo gold medal. Zvinhu zvinofadza, zvinhu zvinonakidza. Saka chingoonaiwo video iri. The winner, the gold medalist of the XPRIZE Innovator Award as part of the 2022 New Technology Experience in Carbon Countermeasures. Give it up for Team Zimbabwe. Zimbabwe, come on up. Zimbabwe had an amazing solution about agriculture, about replacing plastics, about cassava, one of the most delicious foods. Give it up for Team Zimbabwe. sekuona kwamaita zvinhu zvinofadza vakanomirira nyika yeZimbabwe. Zvisinei zvazvo tiri mukuchema vamwe vacho pachikoro avo vakatisiya, asi zvinofadza kuti vakanomirira nyika ndokubva vakwanisawo kusumudza mukombe vari number 1. Aiwa, thank you so much for watching. My name is Idek. Don't forget to subscribe kana usati wasubscribe. Mukomana aende mberi. Thank you for watching.